Tinoitwa Innocent Mijuntu, akashanda namukoma Leonard Dembo, akashandana namukoma Macheso, akabatsirawo mabhendi akasiyana siyana. Asi zvino paneno nguva ndaumbokupai ndikuratidzei zvandakarekodha marhythm andakaita ndina mukoma Dembo mustudio original, marekodhero andakaita ndiri mustudio tinavo tichirekodha marhythm aya. Saka ndinoda kukuitirai sevatsigiri vangu, mafanzi angu, ndinokutendai. Mirai ndikuratidzei maitiro atakaita tiri mustudio.
Tendai.